Muri Zimbabwe, Prof MKWANANZI utaura chokwadi chinogwadza, utaura chokwadi chabatisa vanhu kati avanhu hamusi kutrust the new currency nekuda kweizvi. Muri Zimbabwe sandapinda mashoko ataurwa naProf MKWANANZI ndopano kuti bva wasubscribe, wolike, wotina on the bell icon. Nokuti MKWANANZI anoyapa extendo pake kuti the problem is that we have a government that was not elected by the people and therefore is not accountable to and does not care about the people. We are on our own and we must embark on strategies and tactics that will render this government irrelevant to our daily lives. It is not only possible, it is also very urgent and an absolute necessity. Ndo mashoko anaita kwa panapa na Prof MKWANANZI achiti aiwa vanhu vari kuita confusion, vanhu vari kudhauta, havasi kutrasta the new currency ZIG. Noda kuti vanonyasa kuziva kuti aiwa government iripo hatiziri takai-electa. Therefore, ana kutomboelecta noti achiziva kuti hatomborina trust mairi. Saka tinozova netrust mavari seiko kuti vangona kuzova accountable nemari dzedu. Muri Zimbabwe, mashoko ataurwa naProf MKWANANZI ende unotovhura hombe. Chimbotudza kuti munoti kudii pamusoro pemashoko ake. Pinda mcomment section medu musangano subscribe, like, notina on the bell icon. Tombochana mabvitsa nokupa pano paZVAITWA News Live.